Nasi uno Amai Chilimba ndina Sister Bernadette vanoshanda nekuempower vana vechidiki, vanhu vakuru, vakomana, vasikana, vabereki. Nyangwe ani zvake anoempaiwa naSister Bena nenzira dzakasiyana siyana, nenzira dzakawanda wanda dzinoita kuti tisiye zvimwe zvinhu zvakaipa, tisiye urwere, tisiye even kugarira maoko. Aiwa Sister Bena ine ndoda kuvapa nguva yavo vataure kuvanhu ruzhinji kuti chii chaizvo chinoita kuti vanhu kuda kupinda muvanhu vachitaura nevanhu nezvavanoita muvanhu. Sister Bena ine nguva yenu. Okay, thank you so much, Mama Chilimba. Ndabasa zvikuru nemukana uno iri kunzi Bernadette. Tiri kubatsira vanhu vakawanda kusiyana siyana muNigeria. Takaona kuti izvoni nyika yedu yaparara nekuda kwemadrugs, nekuda kweprostitution, nekuda kwembavha. So takaona kuti as an organization, vision support system, takaona kuti zvakadii tikapinda muvanhu tichivabatsira kuvapa maideas ekuti vorarama sei, kuti munhu awane pekutangisa. Vamwe havana capital, vamwe havana kuenda kuchikoro, vamwe vakaenda kuchikoro asina basa havana. But organization yedu chayakanakira Nigeria ndechekuti izvoni haina basa nemaqualifications, haina basa nekuti wakadzidza kusvika papi, haina basa nekuti uri murume kana kuti uri mukadzi, haina basa neage yako. Iri kutora, we are trying to empower each and everyone. Tiri kutora munhu wese zvake, nekuti takaona zvakare kuti dzimba dzakawanda tiripo pakunetsa mafundisi mapasta kuti namatirembe yangu yanyika zvakanaka. But iri nyaya yekuti vanhu havana zvikwanisiro, vanhu havana zvakakwana, mari haisi kukwana kudzimba uku, vamwe vakuenda kumabasa asi mari yacho chaiyo haisi kutokwana. Saka isusu tiri kupinda pakuti munhu wese you can join our organization. Wajoina our organization wapinda taakudzidzisa mashandiro, taakudzidzisa maitiro ebusiness. Business yedu charakanakira ndiri kupinda muvanhu, tichipinda muvanhu tichida kuedza kutora kuti munhu wese mukuru nemudiki auye tishandidzane naye. Basa redu isusu riri rekumaketa, tiri kudzidzisa vanhu on how to market my health care supplements, my health care products. Waita izvozvo chita Nigeria, kungopinda muorganization yedu, kungotijoina, vakutanga kuspreada the gospel yeutano kunyika yose zvayo. Vakutanga kuwana chouyi, vakutanga kubhadharwa, vakutanga kuwanawo mari dzako dzaunoda. Takaona zvakare kuti kuzoba kuri kuita munhu inyaya yekuti akuda mari. Kuenda kunobvisa hembe musvita Nigeria, ndanga ndiri pane imwe nzira mumamusiso ndichipfuura, tichiona vakadzi vachifugura madhiresi, kufugurira varume vari kupfuura nemotikari, kutsvaga mari kwese koko. Saka tave nenzira yakareruka mhuri yeZimbabwe kuti munhu wese anokwanisa kutijoina, munhu wese anokwanisa kupinda muchiitiko ichi, munhu wese anokwanisa kupinda muthis business. Wotaura nevanhu, uchitaura nevanhu zvemahealth care supplements, isi mahealth care products edu, wangodaro uchiita Nigeria, wakutobhadhara, kambani yakutokubhadhara kupera kwemwedzi kwega kwega, wane mari yawakupuwa kuti washanda, wamaketa, watengesa, wakubhadhara mari yako, wakuwana chouyi nemhuri yako. Sister Bena, ndinoda kuti mutaurire mhuri yeZimbabwe kuti imini munotraina here kuti munhu azoziva kuti aya mahealth supplements ndinofanirwa kunge ndichatora nguva yakati, ndinofanirwa kunge ndichipa munhu akamira zvakadai ngomba zvakati, zvese izvozvezvi. Do you train people kuti vawanepo vachiita zvinhu zvakaita sei? Yes, isusu tinotrain. Tikapinza munhu mubusiness redu achinge atabashandira, tinotanga kumudzidzisa chete inonzi product knowledge, chete inonzi business management program. Tinodzidzisa kuti unotaura sei nevanhu, unoadresa sei maconditions akadai, tokudzidzisa zvakati kuti uyu mushonga unobatsira zvakati, mushonga unobatsira zvakati, uye munhu anomwa zvakaita sei. Ende chekutanga tisati takaupa munhu mushonga, totanga tamuongorora toona kuti ini system yakati muviri wake unowirirana nemushonga uyu, tomupa mushonga uri kuenderana nesystem yake, tomupa mushonga uri kuenderana necondition yake, munhu obatsirikana. Ende we are there as leaders to help vanenge vasati vakuziva vave tichivaguma kuti vachikupa kuziva business. Kuziya mbuya hudzwa vana veZimbabwe, mukuvanzwa Sister Bena. Aiwaka unozodei kana uchipinzwa mubusiness usina kana capital, usina kana ruzivo, uchitanga kupiwa capital, uchitanga kudzidziswa, aiwa timhanyisaneka, ngatiite ibesano, tiitewoka zvinhu zvinoempower upenyu. Tiri kuempower naSister Bena. Saka this good empowerment is for you, not for Sister Bena. Tingade kuziva Sister Bena maconduct enyu, maconduct numbers enyu, nerekini mapages enyu, pamunowanikwa pamapages. Even pangu chaipo ndichaedza kuti ndishare ruzivo runa Sister Bena papeji raMai Chilimba Production.
titaulirewo petireni. Ndichasvika nefoni number mejikeni. Foni number dzangu dzinoti +263 772 843 935. Thank you very much vana vezimbabwe. Toda kutenda kuna sister Bena. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you.